Kana tasimudzwa naMwari kubva muguruva, ichava nhoroondo. Kana tasimudzwa naMwari kubva muguruva, ichava nhoroondo. Chabva kuna mukoma wangu Mathias ichi. Chabva kuna mukoma Mathias Mhere. Hello guys, ndisati ndapinda munyaya ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa guys. Ndoda kutaura pamusoro pesong yamukoma Mathias Mhere yakabuda kuswera zuro uyu inonzi Nhorowondo. Song iyi inokomborera. Ini inondikomborera. Ndopaipa ndosimbotara ichiti indofarira zvinhu zvinechi masongs ane mameseji. Ane chekuita muupenyu hwedu masongs. Song iye ine chekuita muupenyu hwangu, ine chekuita muupenyu hwako futi. Saka zvipa song iyi kai zvisina hazvo kuti song kune vamwe vambotaura kuti mukoma Mathias vaba song isiri yavo, ndeanhingi vabira nhingi. Iyi song iyi haina muridzi. Andikati song, pane chorus yekuti ichava nhoroondo kana tasenderwa nababa kubuda muguru. Iyoyo chorus iyoyo haina muridzi. Iwewe ndo chero uchida kuimba unongotorawo woisawo mawedzi ako, woisa tune yako, zviripo. Regai ndipinde munyaya yangu ndichiti chinoitika muupenyu zviya iwewe pauri papo kubva day 1 uchizvarwa kusvika pawava izvezvi, wakasangana nezvakawanda muupenyu hwako, wakasangana nematambudziko akawanda, machallenges akawanda, but wakakunda. Mwari vakakukundisa, uyezve nemberi kwauri kuinda uchasangana nezvakawanda, asi Mwari vanokukundisa. Ndopai pari kunzi ichava nhoroondo. Kana wasumudzwa naMwari kubva muguruva, inhoroondo. Zvakawanda zvawakaitirwa muupenyu hwako, mayezi apfuurawo kusvika pawava izvi zvakawandisa, itori nhoroondo. Wakasangana nemachallenges akawanda, but itori nhoroondo. It's like a testimony. Izvezvi tine denda ratinaro, pandemic yatinayo yeCovid-19. Ichava nhoroondo kana denda iri rapfuura, because harirambi ririko. Tichazotopupura kuti muchirangarira gore reri ya2020 pakamboita chimwe chirwere chakavharisa pasi rese. Wakukurukura because vamwe vari kufa nechirwere ichi, but uri mupenyu. Vamwe vari kurwara nacho, but isu tiri vapenyu. Guys, mufarira chinhu wakawandisa. Ichatova nhoroondo mukati meupenyu hwedu. Ichava nhoroondo mukati meupenyu hwedu. Nekuda kwedenda irori, zvakawanda zvaunosangana nazvo mukati meupenyu hwako, but unokunda zvinhu izvi. Mwari vari kukundisa. Uchapa testimony kuti inini Mwari ndinoda kupa nhoroondo yangu yezvakaitika kumashure uku. Ndakasangana nezvakati, but ndabudirira, mandikundisa. Saka guys, ngatiwane nguva yekungotenda Musiki, because zvakaitika Musiki anotirwira mune zvakawanda. Vanotikundisa pamwe pasingaiti, vanotipfuudza nezvimwe zvisingaiti, vachitibatsira. Saka inhoroondo, ipa nhoroondo kuna Musiki. Uchapa nhoroondo, uchipupura kuti ndakasangana nezvakati. Ndozviri kureva song yamukoma Mathias ichiti I want to shout out mukoma Mathias Mhere nesong yenyu iyi yamati song inonakidza, yatovapo zvayo. YouTube iripo, social media yatovapo, nevidhiyo yachona. That's nice. Ndokanyaya kandauya nako guys, nchiti ichava nhoroondo kana tasimudzwa naMwari kubva muguruva, ichava nhoroondo. Thank you guys. Chiti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa. Blessed.